asiri kutobohwa kawanda kacho kari kupesa pazvimadhokumenzi acho zvinhu zvakakuwanda-wandawo. Vanhu vari kuita mhosva vanhu vakawanda. Waona kuti mhosva vari kudzita. Mhosva here. Mhosva ndo dzavari kuita chaidzo. Susu manje mapurisa atenge chikusunga. Uzviwo. Alright. Hello. Boss. Handiri paoffice ndiri kunyora zvima forms papa. Alright. Right. Boss acho ndangachikunetsa, ndangachikutinetsa, chicha ndangachikunetsa papa. Chizivi chinhu. Kunyora. Right. Ndiari kufuta kunoko. Come in, pinda. Azra se baba. Wadi baba. Asta sera. Pana ndo pa charge office re pana. Ndo pa charge office pana. Mune mhosva pane mhosva. Ndine foni yangu kwa magetsa ndamagetsa mane foni yangu dambochaisa foni yangu pana ndisiro foni pa charge. Ayo atichaje mafoni baba. Pana papa charge office. Imba bem kuza mawajiro di charge office panza. Saka mcharge office mu charge. Kamchira mcharge mafoni. Kuba zandu kutaroda tichaje mafoni pa charge office tenge tichisunga vane mhosva baba. Imutira zochaja mafoni tuchaja mafoni pa charge office. Ndasida kuisira foni yangu pa charge ndamagetsa kumba ndisiro foni pa charge ane mati muyu ani wete charge office. Zandu kutaroda kuti pa charge office pa charge mafoni pa police station pana pa charge office atichaje mafoni. Inda amusingati police station mchiti charge office. Inda amusingati police station ona pa charge office. Ndo charge foni yangu. Hayi baba munenge madata trouble ini. Tukuta imakati charge office. Saka mu charge hii kana musinga charge mafoni. Ndo charge foni yangu wana mutu dena kwa. Ne madata problem ka futhi. Handisi problem, ndiri progress ndakadzidza. Hatra ze progress bana. Toziya makadzidza. Plus dai makadzidza musina kuya pa charge office makabata ka phone kenyu muchiti ndo charge phone pana. Pana pa charge mafoni. Tinoita nditudzele zvemhosva muona mabhuku esa. Vanhu vane mhosva. Toita nezvemhosva pana pa charge mafoni. Imi munyora ti police station oti charge office. Baba imi muda kusungwa mwe. Chizokusungwa ndizvenyu. Uyai.